Chired's West MP Darlington Chiwai has been arrested by the Zimbabwe Anti-Corruption Commission for allegedly misusing constituents' development funds. He is accused of diverting public funds into personal accounts and spending them on beer, groceries and shoes. Hazvina kumira mushe mhuri yeZimbabwe yamakadai kuteerera panguva dzino ndo channel yenyu inonzi Coolly and One chivhitivhiti patinouya nenyaya tichingokuudzai zvese zvinenge zvichiitika without fear or favor. Vatanga vanhu vaya. I always tell you guys, ma MP veZanuPF 80% yacho marombe mbavha dzevanhu, and you guys were like, iwe unenge une pamuromo unoda kungotaurisa. Iyo proof matoiona, movement matoiona. Ini handifarire kutaura nyaya dzekuti dzinenge dzisina umposo, ndofarira kungotaura nyaya zvinhu zveimbobo. Ndozoti one day vanenge vachibuda one by one, and pavanenge vachibuda one by one ndo pandenge nchita nitocheneswa chitonika kuti aiwa inini handisi munhu anokutaura zvinhu zvinongopfuura kana zvinhu zvekungorotomoka. Imagine kuti wavhotera munhu iwewe, warara uri paqueue, mabaloti akanonoka kuuya, vamwe manga matoita kumukira makati muri kuenda kunovhotera munhu, movhotera munhu apedza apinda muofisi opuwa mari yacho yamakatomuvhotera kuti achazoya achidevelopa nzvimbo yenyu, otora that money kunoispenda kuhwahwa, kutenga grocery rekumba kwake nedoro nebhutsu. Imagine toti tiri kunanga kupi zenyika. These guys vanonyanyota zvinhu zvese izvi because vane that belief yekufunga kuti munhu kana ari weZanuPF akapara mhosva haasungwe. Ndozvo vanozviitira. Izvo handitaure ndichitenderera kana kutya because mozoti ndakana munhu one weZanuPF andotya, ivo ndo vanotonditya nekuti ndinototyisawo. Zvakadaro zvinhu zvinomboitirwei guys? I respect vamwe vanhu veZanuPF vari professional, variko vatinotoziva kuti ninga ari professional, but that is not my duty kuti nditaura kuti ninga anogona basa, ninga anodai so, ngavaudzane ikoko. But kune vamwe vekuti vakatopinda pachinjira chiya, they are doing very well, but 80% yacho marombe. Saka tikuti chi ma MP kana kuti ma ministers masvino mashoma kunyanyanya kuma ministers so far, pa ministers ese akaiswa na Mnangagwa vanongogona basa itu chete. But that is not my job kuti nditaura kuti minister of chakati ndiye anogona, vamwe vese izero. Saka toti tikuenda kupi senyika? Kwakanangwa ndikupi? Makaona manje Mnangagwa akabuda kuti aenda kuvaziva nokuti ninga harangana chaanoziva. Akatotaura ega kuti changosara chete kungoti right, ndauda kuchinja zvinhu ndongomuka nchiti ningi ibva ipapo. Anga akatogara pasi achitozvionawo ega. Boss gore rese ritanga tiri kungomuchenjedza kaMnangagwa kuti iwe mndare uyu munhu ndiwo kuti minister ko chakati asi kumbozvitarisa kamunhu boy rap. Saka these guys vanenge vachichuza kuignore petichitaura zvinhu zvachingoti hai magara mungori ma critics man, munongo criticize zvese. Yes, ku criticize kwatinoita kunoshanda because kunovhura meso yemabosi enyu. List racho rakakura. Variko ma MP vakawanda vakatora mari idzodzo vakadya vachifungidzira kuti mari dzavo dzekuti vange vachinodya nemhuri dzavo because ivo vakaspendawo mari dzimwe vachikampena kuti vakwanise kunge vachizovhoterwa kuti vapinde panzvimbo zvavari izvozvizvi. Iyo tichazotaura nezvayo, but nhasi ndiri kufara chaizvo kuti Zaki ambobata munhu. Zaki ndo imwewo futi handinyanyi trust, handitembe. Pazvinhu zvavo vari kungobata ma small fishes. Nezuro marimwe zura vakabatawo mwanza ari kurarama lavish life what ari lavish life, ari kurarama luxury zvakunyanya, ari kuningirikina. Munhu anzi akabatirwa tanga ka Probox, ka Toyota Probox ne Honda Vezel ne 700 US mba. Ndo type etunyatwa vanobata ma big fishes. Ndozviziva kuti these guys veZaki they can't bite more than they can chew. Vanozvichika izvozvo kuti tikabata ningi akazoti backfire akaomanaka mabasa acho anotiperera, kana kuti tikabata ningi ndewa ningi anoshanda na ningi. Chimwe chesystem chiri kufanira kunge chichipera futi ichocho because isusu chatiri kutaura ndechekuti chi Zimbabwe ndeyedu, Zimbabwe ndeyako iwewe. Saka we can't afford kusiya vanhu vachita zvekupenga because nguva iri kutofamba vatopa padhuze kufa most of them, but vana vedu future iyo ndio kuzosara yakaurayiwa nemarombe vari kufa vachienda, vari kungopfuurawo nepapo vachidya mari vachienda. Like zvakaita vanhu vaishanda munguva yaMugabe vakauraya nyika vese zvavo vazhinji vacho. Pana Mugabe zvazvitori wese futi bozi kwangu kune 99% yevanhu vakadhakwa. Izvezvi kwaMnangagwa uku pana vanhu vari kushanda navo
82% yevanhu vari kushanda naMnangagwa vakadhakwa marombe. Ndo mamiriro akaita mhezi dzacho. Unotora mari yenhingirikini munhu wonzi uda unodhakwa mari yenyika kugadzira nyika. Toti takananga kupi? Mbuda kuti tirambe tiri relevant kusvika rini tichitaura zvinyaya izvi kuti ningada inofanira kusvika nguva yekuti tongoti manaka izvezvi nyika yanaka zvinhu zvese zvaright todoka life kekuti takutotodaiwa mwana it's high time kuti tape zvinhu zvese zvapera because isusu takadai so tichenge tichitogadzira nyika tichigadzisa zvinhu uyu ari wrong uyu akadai so uyu ari kubhaisa chiroka zviramba uri kokoka unozopedzisira watozviona wegawo kuti ndambozama kuda kuzvinyarara guys tingati zvakadai so ndikupi kuti takananga asi vanhu vachishamsika Kulien TV haichatsika saka subscribe wozolaika nichawana zvisapana chichazosha everybody say Kulien yeah information need brilliant yeah everybody say Kulien